ndiye Jesu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndiye Jesu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndairwara, ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndakarwara, ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndakarwara, ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Takarara nenzara, ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Tiri munzira tofambana yeto utewera murendo rwedu tena kudenga. Hakuna urombo unotitambudza, hakuna kana kupokana, hakuna masodzi nekutya. Mitoro yedu anotakura, takaratishika kumusha. Hakuna kurwara nekufa, hakuna kana nenamozhe. Toimba mbiri haleluya, toimba mbiri haleluya, haleluya, amen. Nekusinga peri, hakuna urombo unotitambudza, hakuna kana kupokana, hakuna masodzi nekutya. Mitoro yedu anotakura, takaratishika kumusha. Hakuna kurwara nekufa, hakuna kana nenamozhe. Toimba mbiri haleluya, toimba mbiri haleluya, haleluya, amen. Nekusinga peri, haleluya, haleluya, amen. Nekusinga peri, haleluya, haleluya, amen. Nekusinga peri. Kwazivai vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nekutitendera kwavaita kuti tisangane tichitaurirana pamusoro pezveukuru hwavo. Pazuva ranhasi Mwari vachitibatsira, toda
taura kubva mukati metsamba raGenesis. Genesis chapter 5 ndo patinoda kuti tinge tiri pazuva ranhasi. Genesis chapter 5 Mwari vachitibatsira tiri ipapo. Tozoenda kuna Kings ndo kwatichazondopedzera nyaya yedu. Regedzai tiwane nguva yekunamata. Mwari vari kumusoro kudenga, tinokutendai panguva ino nemukana wamatipa wekuvhura shoko renyu. Mweya mutsvene wenyu wakanga uripo wakabatsira pakufemegwa kweshoko, dai ungavewo zvakare uchabatsira pakududzigwa kwaro pazuva ranhasi. Mbiri nerukudzo zvikopiwa kwamuri naJesu akatifura pamuchinjikwa. Amen. Genesis chapter 5 tichibva naye kutanga pavhesi ya 1 inotiyo: ndiye ibhuku yamarudzi aAdhama. Musi waakasika munhu, Mwari wakamuita nomufananidzo waMwari. Wakavasika murume nomukadzi, akavaropafadza, akavatumidza zita rinonzi munhu musi wavakasikwa. Adhama wakagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza, akamutumidza zita rinonzi Seti. Mazuva aAdhama shure kwokuberekwa kwaSeti akanga ari makore ana 900, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose oupenyu hwaAdhama akanga ari makore ana 930, akafa. Seti wakagara makore ane 105, akabereka Enoshi. Seti akagara makore ana 900. Shure kwokuberekwa kwaEnoshi akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aSeti akanga ari makore ana 112, akafa. Enoshi wakagara makore 10, akabereka Kenani. Shure kwokuberekwa kwaKenani, Enoshi wakagara makore ana 115, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aEnoshi akanga ari makore ana 125, akafa. Kenani wakagara makore 40, akabereka Maharareri. Shure kwokuberekwa kwaMaharareri, Kenani wakagara makore ana 940, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aKenani akanga ari makore ana 110, akafa. Maharareri wakagara makore ane 65, akabereka Jaredhi. Shure kwokuberekwa kwaJaredhi, Maharareri akagara makore ana 130, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aMaharareri akanga ari makore ana 225, akafa. Jaredhi wakagara makore ane 162, akabereka Enoki. Shure kwokuberekwa kwaEnoki, Jaredhi akagara makore ana 100, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aJaredhi akanga ari makore ana 262, akafa. Enoki wakagara makore 65, akabereka Metusera. Shure kwokuberekwa kwaMetusera, Enoki wakafamba naMwari makore ana 300, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aEnoki akanga ari makore ana 365. Enoki akafamba naMwari akasazovapo nokuti Mwari wakamutora. Mwari dai vangakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Kana tichiverenga kutangira pavhesi ya 1 pana Genesis chapter 5, Bhaibhuri riri kutitaurira pamusoro paAdhamu naEvhe, kuchinzi Mwari akavasika murume nomukadzi. Avasika Adhamu naEvhe, vakakomboregwa nechipo chemwanakomana akanga akafanana navo, vakamutumidza zita rinonzi Seti. Chimwe chezvinhu chandinoda kuti tione panapa ndechekuti Mwari asika Adhamu naEvhe, akavakomborera nechipo chemwana mukomana akafanana navo. Kana uchiverenga vanhu vose varipo vanga vachitaugwa kubva kuna Adhamu uchidzika Seti uchiva kunana Enoshi, kunana Maharareri, vana Kenani,
Bhaibhuro rotibuditsira kuti vanhu vose varume ava vakanga vachipiwa zvipo zvevana vakomana. Shure kwokupiwa mwana mukomana waizoita vana vasikana nevamwe vana vakomana, asi vose vaibereka vana vakomana vakanga vakafanana navo. Zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti vanhu vose ava vakanga vakafanana pakuonekwa kwavo, nekuti Adhamu akanga akafanana naSeti, Seti wakanga wakafananawo na Enoshi, Enoshi akanga akafanana naKenani, Kenani akanga akafanana na Maharareri. Vose vakanga vakafanana. Chimwe chandoda kuti tione ndechekuti varume ava vaipiwa vana naMwari pasina zvavakanga vaita. Zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti vana chipo chinobva kuna Mwari. Hazvinei nekuti une kapasiti yekumuchengeta kana yekusamuchengeta. Mwari anongopa vaanoda vana, orega kupawo vamwe vana. Ndosaka muchiona kuti unogona kufamba mukati merengi woona vanhu vasina pokugara, vanogara mumakadhibhokisi, vanotambura, vasina chavanacho. But woona kuti vanhu ivavo vanenge vachitori nevana kana 3 kana 4. Wozoona kuti pane vamwe vanhu vane mari, vane pfuma yakakura, vane kapasiti yekuchengeta vana, but vanenge vasitori navana vacho. Saka zvinoreva kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Hazvinei nekuti iwe waite, hauna input yaungaite pakuti upiwe mwana naMwari, but Mwari anongokupa chipo chemwana. Varume ava vose ava vanga vachitagwa apa vane chimwe chinhu chavakafanana vose. Bhaibhuri riri kuti varume ava vakararama makore akawanda, vairarama ma930 years, ma912 years, makore akawanda ekuti nhasi uno chero ukadla moyo wekamba, chero ukajima, chero ukadla chikafu chakavhenekwa, mu200 hausviki. But varume ava vaipiwa makore mazhinji okurarama naMwari, vachirarama makore akawanda. But chiri kundinetsa ndechekuti pari kutaurwa nhoroondo yavo kubva kuna Adhamu, hapazi kutaurwawo nezvepfuma yavakaakwaya, hapazi kutaurwa even nezvemabasa avakanga vachishanda. Bhaibhuri riri kungotaura kuti vakararama, akapiwa chipo chemwanakomana. Shure kwokupiwa mwana akararama mamwe makore, shure kwaizvozvo akaita vanakomana nevanasikana. Apedza izvozvo akararama mamwe makore, but nhoroondo yavo vose iri kundopera kuchinzi akafa. Zvobva zvandinetsa zvondipa mubvunzo kuti zvinoreva here kuti pa912 years munhu akatadza kutengawo kana bhara zvaro kana ngoro kana mombe, so that zvaizogonawo kurekodhewa kunziwo Enoshi ararama makore akati, wakatengawo mombe dzake, akatengawo ngoro yake, akaitawo stand. But the Bible is silent about that. Zvinobva zvanditaurira kuti kudini? Kuti zvimwe zvinhu zvose zvatingamanyidzane nazvo mukati meupenyu, zvatingapambadze nguva tichitsvaka, tichitadza kutsvaga Mwari, hazviverengwi paupenyu hwemunhu. Mwari kana angaverenge, anoverenga zvinhu zvisinei nezvatakakwaya. Pamakore 900 chakuti varume vakararama, hapataugwi nezvengoro dzavo, hapataugwi nezvezvirei, hapataugwi nezvemombe, hapataugwi nezvembudzi, hapataugwi nezvemastands. But nhoroondo yeupenyu hwavo iri kungondopera vose vachinzi vakafa. Teerera unzwe munhu waMwari, kana ukasagona kutsvaka Mwari pamazuva ako, nhoroondo yeupenyu hwako inongonopera ichingonzi kwaive kono umwe murume waigara kwane Mudziya wakanga achinzi Jokoniya, akararama makore 30, akaroora mudzimai wake Miriam. After aroora Miriam akapiwa mwanakomana, akapiwa vanasikana. Nhoroondo
inozondopera ichinzi akafa. But chinondifadza nechinondishamisa, Bhaibheri pavhesi ya 21 rinotaura nezveumwe murume akanga aberekwa naJared, akanga achinzi Enoch. Pavanhu vose ava ndiye akararama makore mashoma pavari vose. Enoch haana kukwanisa kusvika 400 years, haana kusvika 900 years. Enoch akararama makore 300 and something years. But Bhaibheri rinotiro Enoch wakafamba naMwari. Pamazuva ake Enoch wakada Mwari akafamba naye. Pavarume vose vanopera history yavo ichitaura kuti vakafa. But pana Enoch Bhaibheri haritauri kufa kwake, rinoti Mwari wakamutora akamubvisa pakati pevanhu achiri mupenyu. Chandinoda kuti titaure nhasi, tinoda kutaura pamusoro pemurume anonzi Enoch. Akanga asina history yekufamily kwake kana kudzidza kwake. Hapana akanga agona kufamba naMwari. Ukaverenga vakamutangira vana Adamu, vana Maharare, vose vakanga vararama makore akawanda. But hapana kana umwe chete akafamba naMwari. But when it comes to Enoch, Bhaibheri rinoti Enoch wakada Mwari akafamba naye. Asati apiwa chipo chemwanakomana Metusela, Enoch wakagona kuda Mwari. Mushure mokupiwa chipo chemwanakomana, Bhaibheri rinoti Enoch wakawedzera kufamba naMwari. Zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti zvinogoneka mukati meupenyu, kuti mukati medzinza renyu kana mukati mefamily yenyu kusina kana umwe chete wakamboziva Mwari, iwe unogona kuzviita ukatanga kuda Mwari, ukatanga kufamba naMwari, nhoroondo yeupenyu ikachinja. Enoch akanga asina munhu kumusoro kusanganisira nababa vake. Bhaibheri harititauriri pamusoro paJared kunamata kwake. But Enoch iye ndiye woga wakatanga kuzviita. Atanga kuzviita ndobva ashandura nhoroondo yedzinza rekwake. Teerera udzwe munhu waMwari. Chikonzero Noa akagona kuteerera Mwari, nyika yose yakakonewa kuteerera Mwari, ndechekuti vamwe vose vakanga vari mukati menyika vakanga vasina history yemunhu akanga ateerera Mwari mukati meupenyu hwavo. But Noa, kana ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, rinotitaurira kuti Metusela mwanakomana waEnoch ndiye baba vaNoa. Saka I want to believe kuti Noa pakuzvarwa kwake nekukura kwake, vamwe pavakanga vachitaura history yemadzisekuru avo, vamwe pavakanga vachiratidzana makuva emadzisekuru avo, Noa waitobvunzawo baba vake Metusela kuti koini sekuru vangu vakafa vakavigwepi? Metusela achitsanangurira Noa, waimutaurira kuti hatina guva rasekuru, nemhaka yekuti sekuru vakadecida kuita the unusual. Sekuru vakadecida kufamba naMwari. Mwari wavakatevera akavatora vari vapenyu akaenda navo. Teerera udzwe munhu waMwari. It is possible kuti kusina akambotevera Mwari kudzinza kwenyu zvigotanga newe ugoshandura nhoroondo yedzinza. Saka Noa pakukura kwake wakakura achiziva kuti kuna Mwari akafamba nasekuru. Saka paakanga achiparidza message mukati menyika achiudza vanhu kuti ngativakei ngarava, vanhu vakanga vasingazvinzwisisi, vanhu vakanga vasingazvibhilivi. But Noa waizvibhiliva. Paakanga achitaurira vanhu kuti kuchauya mvura zhinji ichanaya igouraya mhuka navanhu nemiti, vanhu vakanga vachiti
hakuna mvura yakambonaya uye hazvifi zvakaitika, asi kuna Noa waiti nevanhu zvinokoneka, asi naMwari it is possible. Nemhaka yei ndine nhoroondo yasekuru vangu vasina kufa vakavigwa, asi vakatogwa vari vapenyu. Saka vamwe vose vakanga vasingazvinzwisisi, but Noa waizvinzwisisa. Nemhaka yei? Nemhaka yaEnoki akanga ateerera Mwari. Teerera unzwe munhu waMwari. Dzimweni dzenguva kufamily kwenyu kune zvinonetsa mukati memhuri. Mambozama zvose, mazama n'anga, mazama vaprofita, mazama kuenda kuGhana, mazama kuenda kuNigeria, but teerera unzwe munhu waMwari. Tina Mwari anogona nemunhu zvingakoneke, asina Mwari it is possible. Zvakakonekwa nen'anga, zvakakonekwa navaprofita, zvakakonekwa nevanhu, Mwari anozvigona. Nemhaka yei? Mwari wakazvigona pana Enoki. Inzwa munhu waMwari, usafunge pamusoro pevanhu vekwenyu. Dambudziko redu, vanhu vazhinji tinofarira kuzvienzanisa nehama dzedu dzakakonewa. Ndosaka uchiona nei kuti munhu kana achida kuita chinhu chake chakaipa, unotanga akombaila history yevanhu vekudzinza kwake vose vakatadza. Kana munhu afunga kuwana vakadzi vazhinji, anonoresearcha vanasekuru vake vakanga vane vakadzi vashanu nevakanga vane vakadzi vanomwe, so that anouya kuzojustifya kutadza kwake. But teerera unzwe munhu waMwari, kana uchida kuti zvinhu zvako zvikufambire, usazvienzanise nevakakonewa, zvienzanise nevakagona. Teerera unzwe. Vanhu vakawanda kana vachiverenga nyaya yaEnoki vanenge vachiti kwai Enoki akaita laki, akararama pamazuva chivi pachakanga chisati chakwirira. Saka vanhu vakawanda kana vachitarisa history yaEnoki vanofunga kuti kuna Enoki it was easy, because pamazuva aya pakanga pasina mabhawa, pamazuva aya pakanga pasina mayelobhoni, pamazuva aya pakanga pasina zvaveko mazuva ano zvakanga zvisiko. Vanhu vanofungidzira kuti Enoki pamazuva ake chivi chakanga chisati chasvika pachasvika nhasi. But toda kuti uverenge chapter 6 dzaGenesis dzotitaurira, isi tanga tiri pachapter 5, but kana uchibva pachapter 6 Bhaibhuri rotitaurira kuti Mwari wakazvidemba chaakanga asikira munhu. Nemhaka yei? Chivi chakakwirira kusvikira pakuti Mwari wakazvidemba kuti ndakasikirei munhu akafunga kuiparadza. The reason why Mwari akaparadza nyika nemurove pamazuva aNoa, it is because chivi chakanga chakwirira. Chiteerera unzwe munhu waMwari, kana chivi chakakwirira to an extent yekuti Mwari wakafunga kuparadza nyika, nhasi patiri kuti chakwirira hachisati chasvika palevel yanaEnoki. Saka Enoki wakazvigona asina wakanga achikopa. Inzwa munhu waMwari, kana tasvika panyaya yeruponeso haitsvaki kukopa munhu. Nyaya yeruponeso inotsvaga kuti iwewe uzvimirire uri woga. Nyaya yeruponeso haitsvaki kubvunza munhu, inotsvaga kuti iwewe wega umake a personal decision. Nyaya yeruponeso haiti isusu tiri vemachechi akati. Nyaya yeruponeso inokuudza kuti zvakafanira iwe. Inzwa munhu waMwari, it is possible, zvinogoneka kuti kumusha kwenyu kusina akapinda chechi zvikafamba, iwe unogona kuzviita zvikaita. It is possible, zvinogoneka kuti kumusha kwenyu kusina akambowanikwa zvakanaka akachata, iwe ukatevera Mwari unozviita ukachata. Zvinogoneka kuti kumusha kwenyu kusina akambowana akagara nemukadzi, iwe unogona kuzviita ukagara naye ende zvikatoita. Zvinogoneka kusina graduate kumusha kwenyu, kusina akamboita degree, but iwewe naJesu unogona kuzviita. Zvinogoneka kumusha kwenyu kusina akambopinda chechi, iwe unogona kupinda chechi zvikaita. It is possible.
akazviita zvisina kuitwa nababa vake Jared, zvisina kuitwa naMaharareri, zvisina kuitwa naEnoshi, zvisina kuitwa naSeti. But Enoch wakati chero vamwe vasina kuzviita zvichatanga neni, ende paakazviita wakashandura nhoroondo yedzinza rose. It is possible. It is possible. Zvinogoneka. Tikaenda kuna 2 Kings, madzimambo ekutanga chapter 2, tinosangana nomwe murume akanga akuoneka nyika, akanga ave pedyo nokufa. Rega ndikuudze munhu waMwari, vanhu vakawanda vanofarira kuteerera mashoko omufi. Ndosaka uchiona pamariro vanhu vanonetsana, umwe noumwe anenge achiti ndini ndakapedzisira kutaura navo. Unonzwa munhu achiti ndini ndakatopedzisira kutaura navo sekuru, mashoko okupedzisira vakarayira ini, mashoko okupedzisira akarayira ini. Saka regedza unzwe mashoko omwe murume akanga oda kufa akurayira mwana wake. 1 Kings chapter 2 verse 1. Bible rinotiro zvino mazuva aDhavhidhi okufa kwake akaswedera, akarayira Solomoni mwanakomana wake akati, ini ndoenda nenzira yenyika yose, naizvozvo iva nesimba uve murume chaiye. Muripo here vanhu vaMwari? Bible riri kutiro Solomon, David pamazuva ake anotora mwanakomana wake Solomoni omugadzika pasi oti, teerera mwanakomana wangu, ndakukutaurira mashoko okupedzisira, ini ndakuenda kundofa, but chandinoda kuti uite, ndinoda kuti iwewe uve nesimba. Kana wave nesimba uve murume chaiye. Teerera unzwe munhu waMwari, David ari kutiye kuti ugone kuva munhu akasimba, you must be a man. Murume chaiye anoita sei? Verse 3, David anotiye, chengeta zvakarayirwa naJehovha Mwari wako, kuti ufambe nenzira dzake, uchichengeta zvaakatema nemirayiro yake nezvaakatonga nezvipupuriro zvake sezvakanyorwa pamurayiro waMozisi, kuti ufare pazvose zvaunoita uye kwose kwaunoenda. David ari kuti Solomoni, iwe unofanira kuva nesimba. Kana wave nesimba uve murume chaiye. Asi chinondinetsa naDavid, recipe ari kupa Solomoni haisi yekuva monya rinojima. Recipe ari kupa Solomoni haisi yekuva nemari yakawanda. Recipe ari kupa Solomoni haisi yekugona kuhasla nekungwafa. But ari kuti kana uchida kuva murume, chengeta mirayiro yaMwari. Teerera unzwe munhu waMwari, vanhu vakawanda vanomisteka kuva murume. Vanhu vakawanda vanofunga kuti kuva murume kugona kumwa makotsi akawanda. Vanhu vakawanda vanofunga kuti kuva murume kugona kumwa masupa, ndosaka vachiita makompetishini ekumwa masupa. Vanhu vakawanda vanofunga kunzi murume kupinda mutoireti yakanzi men kana kuti yakanzi gents. Vanhu vakawanda vanofunga kuti kunzi murume kugona kurova mukadzi nekuva magirlfriends akawanda. But teerera unzwa zvinotaurwa naDavid, ari kunzi murume chaiye anoonekwa nekugona kuchengeta mirayiro yaMwari. For you to be a man, unofanirwa kumira pamaprinciples aMwari. Teerera unzwe, kana uchida kuva murume, teerera Mwari. Murume chaiye anotungamira mhuri yake kugona kunamata Mwari. Murume chaiye anotungamira mhuri yake kugona kunamata. Idzva munhu waMwari, zvakakonekwa nehama dzako, zvakakonekwa nasekuru vako, zvakakonekwa nababa vako, iwe unogona kuzviita. David ari kuti kuna Solomoni, ndogona kunge ndakakundikana, but iwewe handidi kuti ukundikane. Verse 4 ari kuti kana uchinge wagona kuchengeta mirayiro yaMwari, ndiko kuti Jehovha asimbise shoko rake.
raakataura pamusoro pangu achiti, kana vana vako vakachenjera panzira dzavo kuti vafambe pamberi pangu nezvokwadi nemwoyo wavo wose uye nemweya wavo wose, ndizvo zvaakataura, hakungashayikwi munhu pachigaro choushe chaIsraeri. David ari kuti, kana iwewe Solomoni ukagona kuteerera Jehovha, ukagona kuita zvinodiwa naMwari, kana wazvigona, Mwari haatadzi kuzadzisa mashoko ake. Mwari wedu akavimbika, Mwari wedu akatendeka. Zvaakataura kumadzibaba edu ndizvo zvaanotiitira nhasi. Tinonamata Mwari asingashanduki, tinonamata Mwari anoda vanhu, tinonamata Mwari anoropafadza, tinonamata Mwari anokomborera. Ari kuti iye David, kana ukagona kumira pamaprinciples aMwari, Mwari achazadzisa zvaakavimbisa kwandiri. Teerera uzwe munhu waMwari. Kana uchida kuti mhuri yako ive yakaropafadzwa, kana uchida kuti vana vako vave vakaropafadzwa, mira pamaprinciples aMwari. Kana ukamira pamaprinciples aMwari, Mwari achamira newe mukati meupenyu. Mwari uchakomborera mhuri yako, Mwari ucharopafadza vana vako. David, mashoko ake ndiwo akasimbisa Solomoni. Inzwaka munhu waMwari. Vanhu vakawanda vanonetseka naSolomoni. Solomon is the wisest man, wisest king ever to live on this earth. Hakuna mambo akangwara, akararama, na achararama anofura Solomon. Nemhaka yei Solomon, the reason why Mwari panomubvunza kuti kumbira chaunoda, ndinoda ndikupe. Solomon akanga nemaoptions ezvinhu zvakawanda. Aigona kukumbira pfuma, aigona kukumbira kuti agare pachigaro nekusingaperi, aigona kukumbira kuti vana vake varopafadzwe, waigona kuzviita. But the reason why Solomon asina kukumbira zvese izvozvo, it is because baba vake David vakanga vamurayira zvose. David paakarayira Solomon kuchengeta mirayiro yaMwari, Solomon ndo paaka acquire everything zvinodiwa nemunhu mukati meupenyu. Nemhaka yei principle yakashandiswa naDavid ndo principle inoshandiswa naJehovha, yekuti kudii, yekuti seek ye first the kingdom of God and all shall be added unto you. Tsvakai ushe hwaMwari kutanga, zvimwe zvose zvigotevera. Saka chii chakaitwa naDavid? David wakadzidzisa mwana wake kugona kutsvaka umambo hwaMwari. Solomoni paakahuwana, dambudziko rake rakanga risisirire zvinhu, but dambudziko rake rakanga rave rekuti ndingaite sei kuti ndimanage zvandiinazvo. Saka Mwari paanoti kuna Solomoni, kumbira zvaunoda. Solomoni akaona kuti zvose ndinazvo. Akati, Mwari ndinokumbira njere. Chinhu choga chandisina injere. Zvimwe zvose izvi ndinazo, but njere dzekugona kuchengetedza zvandinazvo. Mwari akati, wakumbira chinhu chakaoma asi ndichakupa. Akamupa sezvaakakumbira. Solomoni akava nenjere dzakapinza kupfuura vanhu vose. Nemhaka yei wakaita zvakanga zvisina kumboitwa navamwe. Solomoni wakafunga zvisina kumbofungwa nevamwe. Teerera munzwa munhu waMwari. Ndati inini mukati meupenyu, it is possible, zvinogoneka kuti Mwari akuitire zvinhu zvausingafungiri mukati meupenyu. Zvinogoneka kuti kana uchingotsvaka Mwari ukamusarudza ukamuwana, Mwari agoshanda newe nemutovo unoshamisa. Panguva ino munhu waMwari, chandiri kuda kukukokera kwachiri ndechekuti tsvaka Mwari pamazuva ako. Tsvaka Mwari pamazuva upenyu hwako. Tsvaka Mwari pamazuva upenyu hwako. Koka Mwari vapinde mukati meupenyu hwako. Invite God mukati memhuri yako. Invite God mukati mebasa rako.
Invite God mukati mefamily yako. Mwari agoshanda newe, Mwari agoita zvikuru. Hazvinei kuti kumusha kwenyu hakuna anonamata. Hazvinei kuti kwaunobva munoita zvemudzimu nemashavi. Hazvinei kuti wakaberekwa uri mukati mebarika. Hazvinei kuti hauna kudzidza. But kana ukatsvaka Mwari, Mwari uchaita zvaasina kumboita navamwe. Nevanhu hazvigoneke, but naMwari zvinogoneka. Ndoda kunamata panguva dzino. Ndoda kunamata nevanhu vanoti Mwari, inini ndanga ndisati ndambokuzamai mukati meupenyu hwangu. Handina history kumhuri kwedu yemunhu akambonamata zvikafamba. Handina history yacho. But Mwari panguva dzino inini ndanzwisisa kuti zvinogona kutanga neni ndikashandura nhoroondo yose yevanhu vekumusha kwedu. Zvinogona kutanga neni ndikashandura nhoroondo yedzinza rose. Unoti inini Mwari, pindai mukati meupenyu hwangu mushande neni. Kana uriwo munamato wako panguva dzino, simudza ruoko apo tinonamata. Simudza ruoko rwako uri pauri papo, tuwane nguva yekunamata. Ngatinamatei. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai nekuti muri Mwari anoshamisa. Ichokwadi Jehovha, mukati meupenyu zvinosiyana. Tarisaiwo hama dzangu idzo dzisina nhoroondo mukati meupenyu yevanhu vakambonamata kudzinza ravo. Dzisina nhoroondo yevanhu vakambobudirira mukati meupenyu. Zvakatooma mukati medzimhuri dzavo. Vamwe vakatoudziwa kuti kana wawanikwa usambozame kuchata, nokuti vose vakazvizama zvakaramba zvakatokona. But Mwari nekuda kwemeseji yezuva ranhasi, isaiwo tariro mavari. Imi Mwari muitange navo patsva, vakugamuchirei mukati meupenyu, muite zvisati zvakamboitika. Because tinoziva Mwari kuti nevanhu hazvigoneki, but nemwi Jesu zvinogoneka. Chitiitirai zvakanaka mukati mekufamba, mukati mekutsvaka nemukati mekurarama. Imi Mwari mutiropafadze, mutikomborere, nokuti tanamata muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Wanando, yene ndozo,
chinjikona nakarandi zione zione tezi for my defameni andingamo bofambe endeka erodoto dotorere rere kovo ota mirawo merawoya yakate teyewa iwo wawe wawengewa wanoti tiyeza ese ayamata matamozo tezi for my defame mirawo yakate tewa iwo wawe wawengewa vanote tiyedza ese ayamata matambodzo tezi for my defame mandi malipazo sororo izo zepasizvi zvinova panando inindozo ndozofamba leko negoshenga yenendota otakura iwo mochinjikona nakarandi iwone zioni tese for my one day Waziswe